Innovation Valley. Right. And Yes. what do you stand to gain from lying to me? Yes. Could you were there when you were not there? Right. And I'm saying I'm not saying that you were. When I'm saying you, yes. it's not with special emphasis on you, no. Do good even Maya. Yes. And Yes. do good purpose a good one of you. Yes. It is obvious now one of you is lying to me. Yes. True. And Yes. we are already witness yake ndimbuya. Na ndo akabata makumbo. Na mbuya. Umwe ndiye anafuti mkadzi anga aripo. Achiripo. Anditi. Imimba makafukidzwa Zambia mwina nani? Sumuka yembuya nditi. Papa nyevu zochite kupolita papa ndikuita. Ndakasvika nembuya Nyapadza. Ndatuma mambuya Nyapadza. Kana paripo pakasvika baba wakasvika. Mbuya Nyapadza kokuti ndo pakasoti. Ngoziwe maliyo. Regerero pamberi petare pamberi pamamwe makurukota inini ndakanga ndiripo Sita Anton Simakwesi Mandiyamba ndiri first born yaSimon Mandiyamba tanga tiri kumba paholiday zvekumhanya kwawo taingonzwa noise was pasiri pegarden asi zvekuzoiwa nawo masango ndakazvonera mbeta vakaenda pasi pedara even if zvinezina nhasi nditori nayo vakaranzwa pasi pedara isusu hatisati tasvika kuguradzika kwedara tiri kuda kuti pamaizwa kuti vari kumhanya vari kuseri kwamamusiri ndo kwawakabatirwa wasina kupfeka saka tinoda kuti tizive kuti wakawabata wasina kupfeka wakadzi here kana kuti varume imi makazongona pasi pedara wakausvika nawo pasi pedara ndiani chiri wrong kutonyepa asi vabva vasvika varuka pasi pedara patiri kuda isusu patiri kuda isusu ndepekuti tiri kuda pakabatwa mai ndo pane nyaya iripo kuti pakabatwa mai ndo patiri kuda nekuti akabatwa ndiani it means kuti vanhu vakamubata nekumupfekedza ndo vanhu vakamususukidza futi kuuya kunomwaradzika pasi pechii pedara because by the time yakazoenda pasi pedara according kunarrative wakanga atoshaya kudara kushaya wakazosheka vapa pasi pedara toti chii wakashaya pava pasi pechii vanga va pasi pedara pazvakanzozvosvika kuti mweya wanyararaka papari pasi pedara asi kuuya wachiuya pasi pedara wakauya wakatakura angakatakura ndiani tiri kuti isusu hatiti kana munhu aine vision iri clear kuti ava wakadzi kana kuti zvino kana vision yakuisa kurakidza varume here kana wakadzi hapana vision andizvere tiri kuti isusu zvakafanira kuti akazondoona munhu arara pasi pedara from pasi pedara kuenda mberi yes anokwanisa kuvisualize it's okay but before dara haana chakaona tiri kuda vanhu vakanga varipo before dara murikona nyaya yacho inodzoka pakuti pane ndare dziri kutaurwa handiti how did you wakadzi vakahendula munhu sei kana kuti varume vakabatwa vakahendula sei because murume yarunzi akarova munhu chii ndare handiti saka it's important kuti tidzove pakuti ende chimwe chandinoziva futi pane ishu yepolitika imi matibama mamuripo kai munhu achikabidiswa ma4 maspunu achipedza ungomwa maspunu 4 wobva atofa nditikuendeaniko akapa wangoenda magore mangani ndani primary
Nandiri primary. Asi when it happened, I was there. And why didn't I was there? Hey, in memory, I'm very, very sharp, Baba. Very sharp. Mirai babu. Shiri kuti nyaya iyi kai. Izoitoti ine kama fiction. Ine kama fiction kare. Because one, there is an issue of politics. And some are saying kuti munhu paakatiza akabatwa ndobva atakurwa ndobva asvika atofa. Meaning kuti anotombodyika politics. Yes. And then go kuya mwaruti no munhu ukao porridge rakabikwa ndobva batwa newarume ndobva apfekedzwa Zambia ndobva waenda ndobva adya 4 maspoon eporridge obva azofa wakafa ari in the process yekudya porridge. Yes, that one is correct. Yes. Ko yekuti akarohwa ndare akadonera paruware Iyoyo kana paina achiziva madhikachi kukuroti ni uya anga aripo. izvezvo bamwe isusu pakati penyu muri 2 sofa asati ane chokwadi sofa asati ane chokwadi because already wakadzi waruti tisi takabata isusu ini ndati ndipei varume wakabata hapana ndipei varume kana mazita avo varume wakabata apa wakadzi wapa mazita avo mbuya musona nauyu nemukunda wamaenini nanini ndiwo wakadii ndiwo wakabata andizvo iwe ukati akabatwa nevarume tikati chitipawo mazita evarume wakabata ngawapupure kuti pawakabata ndiwo here wakavaunza pamba ndo panobuda wakasvika mbuya Mira David. Yes. David. Yes. The question for now is David. Yes. Ndekuti tiri kuda mazita evarume wakabata. Mazita tinganyepa. Yes, truth pakasvika nevarume wakabatirana wakadzi wakabatirana wakasvika wakabatirana yes ndo wakaunza pamba baba wakadzi ndimeri makaunza muya madziro pamba Izwa David. Yes. Izwa David. Yes. Usaishe emotional. Izwa David. Akafida porridge ndiani. ndi mama Akafida porridge ndiani. David tati akapa maspoon 4 awaikaunda yokuti 1 2 3 4 ndiani ndi mbuya ani mbuya mandiamba yes mbuya mandiamba yes angakamubatira munhu achipiwa porridge ndiani wanga wasina kubatirwa mira hazvicha make sense now because kana munhu akabva uku abatiranwa yes akatakurwa yes wosvika pasi pedara yes asisakwanisi kufamba ega handiti yes then wokwanisa kudya porridge asina kubatirirwa aibva afa 4th spoon wobva afa wanga wakazemberera padara like but wanga wakazemberera kudai wanga wakazemberera mbuya tinova bandura bambo uye chibotarai bambo ndandakavuka kubva ndandiri kuwabvunza ndakatoya pamutongo nemakirasi ndandisitoripo it's not about maclass kana kuvuka gumbo. It's about giving us the information that we want. namwene zvamurinatsa Tiri zvamunoziva kana muta zvamunoziva mabamuna. saka ndotati pai apo paprocess yekufa handiripo bandisazotaura saka mapana ndirikugara. Thank you very much. Right. So in other words, what it means, Sebu? Tinofana kuenda back
to the drawing board. Because one wakanga walipo pakaitwa process E, one wari mudefensive mode. Yokuti zvakataurwa wakazvinzwa, asi zvakaitika wazviziva. Titese? Zvakaitika wadini? Hawazvizivi, asi zvakataurwa wakadii? Saka nyaya iripo yai kuti dai mufi aikwanisa kuti timudaidze futi. Mufi adii? Ataure futi ega kuti chinhu chakaita so. Because already mukatarisa sekuru anga mutoona kuti patone conflict. And why tiri kuita conflict is between pakati penyu within vanhu imemi. Wakawanda yenyu you are conflicted. Kana nduti you are conflicted is because une side rawo yanaruda usapota. Saka because ukauya manje kudare uine side rako rauda kusapota. Unenge uda kutry by all means kuti zviende kwauri kuda, but hazvisi kusolva problem yatinayo. Because nharaunda yese is against one for each mukoma wangu apa vanogara kuna vanhu vaya saka vanogona kuwa information isingazobatika. Saka zvataura chayamira ndezvechokwadi. Izwai sikuda nyaya handikuudaiwa chinonetsera munhu kana afa isiri hama yako. Ukaita chinhu chaasiri kufanana nacho anokwanisa kupanisha futi. Mufi wauri kubatsira anokwanisa kupanisha futi, especially ukaita zvaasiri kudii. Saka kana munhu afaka try kuti tiite zvinhu zviri chii zviri correct kuti tibude nechii neanza iri correct inosevha munhu wese. But I'm not happy about something. I'm not happy about issue yekuti pakati pedu tiri vanhu vakuru asi tiri kunyepa. Pakataurwa nyaya yekuti pakabviswa rata pamba, and we all agree kuti zveshuwa rata rakabviswa, asi kuti rata rakabviswa ndiani hazvisi kubuda. Mumba makaoneka maponde nehari, kuti hari ndedzani hazvisi kubuda. Asi murume mukuru ticha, a former teacher, woti ndakamanikidzwa kuti tauti hari ngedzangu. Muzenzora ungamanikidzwa kuti taura kuti hari dzisiri dzako ngedzako, maponde asiri ako ndeako, andizvo woti oraiti ndazwa ngeyangu. Saka chakuchiti kuti uchirambe manje pari kuzi wakapiya ndare, sei uri ndizveshuwa ndakapiya, sei wakuramba pari kuzi wakapiya ndare asi wabvuma hari nemaponde zvisiri zvako. Mirai wabvuma iwe kuti hari dzisi dzako ngedzako, maponde asi ako ngeako. Asi izvozvo wakapiya ndare wobva wati handinopiya ndare. Chamboita kuti ubvume izvi wozoramba ichi, asi zvese pasina zvaunoziva chimbori chii. Because kana ukwanisa kuti ndakafoswa kuzi hari ndedzako, izvo wakafoswa kuzi ndowapiya ndare, sei usina kubvuma. Munoona zvinhu izvo hazvisi kuitika nguva imwe chete, danga iri nguva imwe chete zvaita zvekufura kwemufi madzimai akazviita, vakazochizobatsirwa nevarume, ngwendi wakakuta wakamuputira varume ndo vakazvizotakura kunza. Tichamirai. Saka it means imimi ticha nesu tiri kuwirirana kuti pakabatwa mai akabatwa nemadzimai haana kubatwa nevarume. Tiite zanizi ndizvo chaizvo, asi wakazobatsira kuchitakura munhu akutsatsa kuenda naye pasi pedara warume, ndizvo saka hamuna zvamunoziva.
ndosaka ndati bamba chamunoziva itakuti ndinodii chamusingazivi akudii saka izvozvo zvimamusipa mamuri zvikuru imimi kwamwoyo weshuma asi maakutaura nenyaya yekuti akabatwa nevakadzi mazvionepi sei musina kuti uyo zvataurwa ndiDavid kuti varume ndiwo vakabata vakapfekedzwa Zambia sei mati angasi saka mamubo saka muri kuti pezere nguva muri zuva David uri nyepera kutaura zvinhu zvangasi baba indizvo zvazvinotangasi wakaenda mudirection yekuenda kumusoro saka hauna kudzoka nani imini makazoona sekuti awaenda nekumusoro awaenda nekuzasi imamusipo mudzimai wangu akati ari kutaurira bambo mamuripo bambo musataura nyaya yekuti mukadzi wenyu baba makuimplicata makuberai bizai bambo makuimplicata mukadzi wenyu munyaya isidei naye maanza yamuri pabambo kuti awa uyo anga asipo because awakaenda nekusoro awakaenda nekuzasi iri reported speech reported speech asikakuzoka vanhu vakazozota hakuna munhu ashavatambirapo vazouya bambo kataurire kenyu bambo neconfidence abudazo ndezokuti bambo muri aiwitness mamuripo bambo makazviona zvine zvamataura kuti mufio ichataura mukawanza kunyepa hamubatsiriki mukawanza kunyepa hamubatsiriki pane murume angaine makaki musuyo angaine macrash uripi chiuya ndichitaurai bambo ndimo ndakuda mani wamwe wese chimugarai pasi ndiye shamwari yangu pamusoro Zimbabwe neMoande ini ndangu mandiyamba no iwo madziro ekushayikawa andiri uzukuko kuharare vakanichengeta 4 years kana mukabvunza mukoma Peter uyu unokukuta tichigara parupinda varume vakazo munoti tobvumirana namai varume vakazotakura munhu apfuura kuchikwidza kumba kwake pakatopfuura munhu warumongosi pandotaura pekuzimba vangazoshamisa kuti varume vakazotakura munhu kumukwidza komuradzika munhu anyarara munhu akazoenda pasi pedara anyarara inini apo ndisingapo handisipo pakuzouya pehari vakatora vanadhirwa vakati isisu tine keshi mukoma Peter namukoma wakaudzoka kuharare saka wapei mari dzekuti wadzoke wobva wabvisa keshi ini ndakazotaurira mwana wangu tendaina rodi ngati tiitirewo ekokeshi mutitumirewo vanhu waone kudzoka kuno saka ndipo vakazozi vanoshandisa namba dzamukoma wobva vachitora adhikeshi kuenda nayo kwamaura uko kunyamando wasvikayo ndiko kwakuinana mukoma Peter neavo vati taunza mari yavo otaurirana ndipo mukoma akati ngatidzoke kumba mukorodheru akati makumbo arumborwadza kwatobva wambogara pachigwidzi ndipo pakabva pazozi pakabva uyu mukadzi wamaura ine interested party samaura makaona angari kuti shungurudza muno muyo
saka munoseka ituta imamutaura zvenye ndirikomenda zviro zvenyu. This is a very sensitive issue. Hapana chinombosekesa rufu. Saka zvadaro ndipo pakabva patosvika mai maura vaya vatobudirwa. Chinyi wakagara pasi ungoti ndini mufini, ndini mai madziro, une dzenyu. Vanhu pavanoti mukoma wakandiuraya, ndoda kuripwa. Uda kuripwa chirudzini, ndipakazotaura kuti makandisa pasi pedare, ndikuda mombe 12 kozouya kuripa makaita kuripa kwangu kuchiri pangozi, ndikuda mombe 45, total yacho 57. Mabhabho takuenda kumba, inini handiri kumba ipapa nyamandwe nekwedu kudosiyana. Saka wabva wachitorana kuti zvadaro ngatichiuye kumba. Ndakazotoona mukoma asvika paumba ine wangu mudzimai ungoti murikutodikana po vanasabhuku vari padongo apo. Tikati tobva tasvika paya, uyu mukoma angatodzika kumba ameno maassignment ayo hapana. Saka achiuya anga utomirwa kuti uripi wanono kwandiri, kwabva azosvika anga ine chigubhu mavo. Ndikati chigubhu ngechei? Ndibvandabvunza Devi ndikati chii chiri kutora nzvimbo? Kazi kwazi hari dzibude mumba muchenuro. Ndikati muda kubata hari idzi, imi munodzi pabhengi pabiwa. Iyo munhu wechiuya kuti sinoona kuti pabhengi pabiwa dhoriro rakabata iri, apo uri kubata iwewe. Pasauya maCID vanotora mafingerprints angoonekwapo ngeavo. Varidzo kana baba musuwe mati ende mugadzirisane chimangwane muitipa timu dzenyu dzakaenda kuona kuti paumba parurimwe. Paumba haparurimwe bakana mukawabvunza parutirowerera munhu. Ndikati mukoma, itai kuti hari idzodzo musiye magadzira zvoti dzisasumuke bamuridzo apo achada kuuya isumudza imi maenda, kana ngagone kutoomerapo, kana itai mashiripiti ekuti dzisasumuke. Pasazouya kana ari wana samukotsanzera wozouya uchiita zviro zvake ndikuti munhu wehari ndiani wobatwa tozoenda naye kwamambo. Ndio process iyo tatiri kukarira. Saka ndipo ndakatorwa kutozi watopinda nasabhuku mumba, watozi mwaya mvura tapedza teka hari dzibude. Ndikati murozvibatire ukati kwazi unobatsirana nemunin'ina wako kubudisa. Ndikati handipindi. Baba wakatomboti pindamo uone. Ndikati ibva sinzi handisakabvira handina interest yekupinda, asi kukwetsera musha izvo ndiri kuzonderwa zviya zvuti uri kutema mimiti. Ndikati ruchenesa musha. Ndakapiwa go ahead yeyo ndiDevi Sanyamandi arichi akati ari sabhuku akati savana mandiamba pakashaika baba panoizwa masoko ekupedzesera. Chanduka ndechekuti ndatoona kuti nyaya yenyu makaita kunga mapedza patapata zvamakaita. Hapana chamapedza. Hapana. Nharazi makaenda kubvumwa makakwadza munhu. Ndatiti iteste kufunga kupedzisira kwenyaya yangu ndatosarira. Changamire ndakakuudzai kuti assignment yandakapuwa nemufi ndapedza. Chakazondidzosa uko kuruwa kwenyu maoko. Ndikati mukuru kana aruwa maoko zvinoda kutendwa, zvinoda kuteedzerwa. Mukoma akati handi munyinyi. Nhasi mukona ndiri kawo, asi ndachema misodzi kuchema hanzvadzi yangu. Varume ava ndine urombo nawo. Changamire ndakakunzwisisa isitereki ndikakubatai ndikanoa kuti tinoda kubatsirana muupenyu. Handifarire rufu rwevanhu, asi rufu rwevanhu rwaakutanga. Kana ndakamborwa nezvidhoma zvavo zviri 4 zvakanditenderedza ndikasafa, kokwatake how many times zvidhoma zvedu chiya zvitiro pandinouya kuhunzwa. Saka zvikurati ari mandiri mukuru kupfuura zvidhoma, mukuru kupfuura kuramba kwenyu. Ina handina zvandingade kuna sabhuku kuswera kumufunza kumba kwedu munokuziva.
zvapakaita munopaziva chii chandinoda kumwombedzeni. Saka regai ndiite chidimbu mukoma wangu aripo. Isusu varume hatisi kuda pfuma yenyu. Teererai, ndikutaura pano changemiro wari pawachinzwa. Hatisi kutomboda iye zvinezvi ndauya ndichiti toda kubatsirana nemi. Mombe dzenyu torai. Ropa rehanzvadzi yangu imimi ndikushamisika baba kuti muri kuvavei. Mufi akati hamumo munyaya asi mukoma wenyu ama venyu nababa wenyu. Saka mukundishamisa kuti sei muri kupupa furu. Mufi akakukiriyai baba kuti hamumo. Saka ndikushamisika kutaura kwese kwamukuita. Ava vana vadiki ava kana zvari kutiti imimi mukoma Peter ndinofanira kuenda kwasabhuku varume. Protocol yenyika ino kana kuti pasi rese hakuna munhu anoenda kogara kumunhu akamurayira hama yake kuti ndikufadzei. Ndinofanira kuenda kwasabhuku. Ijuti rasabhuku rinozivikanwa nehurumende yeZimbabwe kuti anotambira zvichemo zvevanhu, anochengeta munhu auya varume. Ini handina kutenga vanhu. Izvo zvichangamiro musi wechitatu vangu vari kumba kwedu varume. 3 days before kutonga kwakaitwa nyaya muno vangu vari kumba kwedu. Chamuri kuendera kumba kwedu ndechei? Pavakaenda last time vakanoconvinza baba wachanyatsoona vane 91 years. Saka vakati tinyorerei tsamba yekuti tiende naye kwamambo yekuti makatipedzera. Baba ndobva vavatendera, ava ndivo vari kunzi vakanyora tsamba iyo. Mutsamba ini ndoziva vakabvisa mombe 8. Mutsamba vakati takabvisa mombe 10. Kuti vauye netsamba muno wapresident vati baba wangu ndivo vakanyora tsamba. Yeti ndivo vakanyora baba. Saka hamubatsiriki. Patience dzangu ndachora nhasi. Kuhonzo kuhonde vhari. Soka yangu nemukoma wangu hamufe makationa. Imimi kwa mtoko. Sorry maningi. Anongotsika pamba pedu ndikutaura changamire varipo. Andirwe nevanhu banduzwa ndiri monyi. Anongouya kumba kwedu. I promise you guys. Ndichafira mujeni. Baba vangu wakura ka. Inini ndinda baba kwavari. Ndini mukomana mukuru kumba kwedu. Ndine right yokufambira zvinhu zvehanzvadzi yangu. Makaenda mukati mwana wenyu akatakura honzo yese. Honzo yoda inini mutoro. Yewenga inini. Yeti hanzvadzi yangu zvitoma zvenyu zvakarara mukadzi. Ye zvinezvi nhasuno ndikuda kutoona. Hati chitoma icho chakakuvasha wangu. Zvitoma izvozvo handi zvakachiva hanzvadzi yangu ka. Zvikarara naye. Saka vakuvasha wangu ivo ndikuda kuvaona nhasi. Zvitoma zvenyu. Titaura tipedzerane. Ezvinomureta makangwara vana vadiki so kuita kunyepa unge makadzidza. Makadzidza. Mune madiploma yenyu mune madigiri yenyu. Bati pangozi machepa wafana wangu. Ndiyani kudze. Inini ndinonzi nyamasvisha kune ndoro. Ndikudza baba. Tine zvekwedu takanyarara. Bati regai tidzoke. Tichitufunyure. Maandita zvitoma zvenyu zvakandiruwa ndiri padhamu rinogenerata magetsi but hazvina kumbondikwadza. I'm still alive. Ndakarara pamubhedha kumba kwasabhuku. Chidhoma chakauya chikandiruwa 3 times. 3 times. Kana chidhoma chichiuraya vamwe chisina kundiuraya munondigona. Guys. Munondigona. Baba. Zvitoma zvenyu mwana wenyu uyu akatonzi hadana nenomusikana more than 3 weeks. Zvitoma zvenyu ndo wakadzi wake. Iye mwana akaitaurisa uyu. Mavideo tinawo. Ava baba simba ravo mariri. Ropa rehanzvadzi yangu ranga riri mukahari kaamai vavo. Ndiwo wakapuwa naka. Ndo pane simba ravo murume uyu. Saka chinzwai guys. Ropa garai naro. Makabenefita hanzvadzi yangu kuitwa mukadzi nezvidhoma zvenyu. Makabenefita kuita matura yenyu muchiisa hanzvadzi yangu pasi. Makabenefita kuisa $2 pasi pebonde. That's your benefits. Isusu mabudya matoko takapfisa stere. Saka ndiri kuti changamire inini ndaperera sarangano yangu pano. Ndakambokuteererai. Ini ndachida kuvabatsira. Panenge varunyanya kuita mapanda varunyanya kukura musoro. Sorry guys. Ndikusangana mubhora racho. Asi pamutoko pekupedzesera regai nditi. Pamutoko haikona kuuya. Samboite intimidation. Inini because une simba. Ko inini all right. Zvese zvamukubvuma kuti hayi baba musana. Ini ndapuwa furona changamiro. Ndapuwa furona changamiro. Ndinowadziwa nei kana ndikati inini hanzvadzi yangu yakafara. Naishumba wangu. Ndabvuma hangu kuti takaita losi kumba kwedu. Handiti ndatura dare nhasi. Ndakamboita shungu ndauya kakawanda ndashandisa $800 manje yebasi. Ndichishingirira kubatsira ava. Ndiwo ndaibatsira. Nemburi yekwasamasoka. Saka ndati isiso yedu losi ndeyedu. Mukoma wangu aripo ari kuzvinzwawo.
Tudzoka hedu takadaro. Mudaidza kuita metsi panzvimbo yekuti mochema kuna Changamire. Changamire wotara nesu kana mufi achiuya. Isu toda kuti vanhu mubatsiri. Hatisi kugara pfuma. Baba munoziva kumba kwedu imini. Tinozidiko mombe dzei. Nai baba Samaria. Mombe dzei tinozidiko. Iye tini ndiri munhu akaenda kuchikoro anozvishandira. Ndina baba wane zvinhu zvavo zvamunoziva ava guys. Pamunosvika kumba kwedu munopuwa chikafu, munopuwa mvura yekugeza, munorara pamubhedha, muchiperekedzwa kubhazi, but inini munondibata rafu kuno. From day 1 yandakauya nemuzukuru maida kundiro. Yeti vakandiurayira hanzvadzi yangu. Prazi maona tumaoko twangu kudai so mukati akana simba. Kanda inesi. Nditondera. Saka inini ndinorespekta dare rino. Ende Changamire vakanditi ngatigadzirise zvinhu. Ndinofanira kuteerera. Manza here baba dziwa. Saka batsirika idziwa. Ini handisi kugara pfuma ende makaenda kundisvibisa kuna baba wangu, but this time makadzikwa. Ende pamba pedu musiwo makasvika pakarira huku sheshe yakarira kuita jongwe katatu. Zvinoreve. Zvino zvazvinoreva. But munenge makangwara but makapusa. Changamire vakaedza nzira dzese dzekubatsira varume vese vari muno. Mosha munayo varume, mosha munayo. Kana ukazviramba dhiva. Kana ukazviramba kana dai vakaita kapisi kakadai kemhosva dhiva. Mosha munayo. Pese paumbo hwako hwese dhiva ndehwekunyepa. Hanzvadzi yako munokedza kusonanidza nyaya yekuti mubude gobo. Hapana gobo. Chibudai gobo yacho. Saka pamutoga isisi hatichakudei. Diresi yacho nhasi unoicancelled. Ndapedza amene mukoma wangu kana muchine chekutaura inini ndapererawo pano. Pamusoro Changamire nedare ndinoitwa Harrison Mira. Ndiri mwana wekwaKudana. Nyaya yandoda kuedza kutaura pana Zita Patson. Nyaya yandoda kuedza kutaura pana ndeyekuti nyaya yevakomana isusu kana tichiuya tinenge tichiuya tichidaedza kununura mhuri yavo. Tiri kusiya mhuri dzedu. Haisi nhau yekuda pfuma. Ndenge ndichida kuti uyu assignment yake yanga akapiwa iite sei? Ipere zvakanaka. Asi ndakambonzwa kuti akarwiswa. Saka ndaida kuti ndione kuti zvakamira sei. Asi zvisinei hazvinetsi. Mbeu tinadzo. Isusu tati isusu kuno kwachati sei? Hatichauya. Tombo nosima derere kumusha. Saka kumbonosima odi derere. Ava tati ngavasazoye kupi kumba. Nekuda kuti kutaurirana kuita sei? Kuri kunetsa. Ndofunga musi wacho iwe wakauya kumba wane zvavari kuramba zvacho. Izvozvo mufoni mangu nditori nevhidhiyo ava vachibvuma zvinhu zvavo. Handiti nditori naro mufoni mangu. Asi nhasi vari kuramba nyaya dzavanoziva. Vakaenda kuna baba uko vakandoti hasi mwana wenyu. Musi wabva ndo musi wandakasvika ipapo vachinzi vabva kuma rimwe zuro kushora dare rino takadzigarisana kuno vakuenda kuna baba. Last time vakauya vakaenda kuti kunani? Kuna baba. Saka varume ava chavaiendera kumba vaida kundotorei? Chavari kunzveka chii? Pane zvakaitika vaifanira kuti varume apa nepapa kudai tadai toona kubatsirana mune zvakanaka. Isusu hatichakwanise zvekuuya futi kupi kuno kumusha tinorima derere. Asi marimiro atinoita torima makuwa ndo chinonzi chokwadi. Saka ngatisangane Ndosaka takamuti ngawe kumusha. Tichaona kuuya kwamunoita sei? Handiti ndoda kutaura chokwadi ini handikuvanzirei. Musi wandakauya handina kutaura Changamire. Ndinoremekedza dare rino ende matauriro amakaita ndakaanzwisisa zvikuru. Asi zvavanoita kumba kwatiri kusvikira kwaSabhuku hanzi musasvikeko. Tinosvikira kupi? Ivo vachimboda kurwisa munhu auya. Tosvikira kupi isusu? Varume ava vane ungwaru. Handitika ungwaru hwavainawo ndehwekuti tsika yavo yenge iri yekuti vanotengesera munhu munda. Vanhu vatengesera munhu munda vouraya. Vamwe vanenge vauraya wacho iyeyo votora mumwe futi voisa vachitora kuchengetera vana vavo. That's why makaona muchindo wemakrashi aitaura kuti iye nzvimbo ndeyedu, dunhu nderani? Nderedu. Handiti Sabhuku wangu asina kana basa naye asingamuerenge. Saka ndiri kutaura kuti isusu kuno tati isusu zvandiri kutaura ndati hatichadzoke kupi kuno. Tinondorima derere kupi kumusha. Ndatenda hangu Changamire. Chinhu chekupedzisira ndechekuti ndaikumbira kuti varume ava Changamire ngavakupeiwo mombe dzemakuna zvidhoma kurara hanzvadzi yangu. Zvimwe zvese ngavarekedza avo
vakabhadhara havo mombe 2 dzemakuna kuti zvidhoma zvinondorara munhu kusvika asviba. Nhasi unouya munozoramba mhosva uku muchauya kuzotatenda ndava. Havana mhosva tatenda changa. Yechitatu yacho ndiye kuuraya hanja dzedu, ropa rakasvibisa guta rino. Ngozi siya here asi dzachangamire ngadzisingadzopi. Ndanga ndiri pakuti zvakaitaura akomana achiti mufu wabuda handisi kupokana naye. Handisipo hangu basi handisi kupokana naye. Ndakati ndizvo, asi chendiri kuchema ngechekuti iye uri kuti hazi ngoti wakazonditengesa. Dai kuri kuti kuya kwakaita pangu dai akataura kuti usataurira vanhu ndisingazi kutaura. Mhosva endakupuwa ngeyekuti aiwa wakazotaurire. Saka tinode ng'ombe 7 ndinozitore changamire zvandakaita. Pambona mai akafa. Catherine Masoro. Sore pachangamire tandichosima ndiyanga ndini mukomana mukuru waatishi. Ini ndinoti ndinoda kubatsirawo pane nhau iri pamberi mukoma Peter wangu anga ndisekuru nekuti tiri vanhu voukama hatifaniri kubva tataura sekushandisa ma-emotionals. Isu kana tichituma vana baba kuti nyaya yatabata ndirendi panapa endai mononzwa feedback kuuya kwaita vakomana kuti zvakamira sei. Tisu tinonga tagara pasi semhuri tichituma vana baba kuti vasvike ikoko kwamutoka. Kana imi makutisvika pastage iyoyo tinova tisingatarisiri kuti mubva tataurirana zvekuti tisvike pastage yekuti imi munohamatira mwiro nekuti ndava yagara iripo yakaitwa nemadzisekuru. Ava ndivo vana baba vachakwanisi kuipedza. Isu tiri vana tinogona kuimirira toita take over from there. Saka taikumbirawo kuti kana paine zvinonga zvazonesa tatarisana nazvo pamberi apo muzotigashiro kana tazouya ikoko. Chikumbiro changu kupa kuna mukoma Peter. Kana maita zvamunoita tikazoona dambudziko kumashure meizvozvo zvamunonga maita taizokumbirawo nekuti vana payasvika stage yacho zvinezvi dai patorine kana ana chiremba taikumbira kuti bopinde mumatare tinasozwa kuti mufu wacho pari zvino aromboti chii ari kuda zvipi then yotijekerawo isusu sewana toona kuti tingaita sei pane nhau yacho iyoyo tobatana semhuri because chinhu chemhuri. Hatizivi kana kuri kuzikana paine wakaitiwo futi vari mukatiwo mazvo zvekufura kwambuya wedu mbuya madziro. Havasiwe kwamandiyamba wega ndozviziva kuti havasiwe kwamandiyamba wega. Asi isusu kusaidi redu toda kufaita kuti tipushe tisvike patinofanirwa kuti tisvike nemi mutichenure isusu vanhu vekwamandiyamba. Ndatendana. Makwenza kana dai matenda zvavinoda kutanga tisangosvika kwesoko kutaura muri chibvuma mambo tikumbirire tidai zvekuramba makesi zemunhu akafa vakafirwa imi mo muri kuzivura makristu ende makaenda kwamutoko kundoguma mhosva ndini izvo kuti handazopira ndare zvinochinjei munhu akatofa kudhara ndini zvimwe ndezvekungobvuma asi tonegotiata manje mimi muri kuita arrogant. Vamwe vari waipa uchapuwe kunyepa vamwe vari kuacusa vamwe kuti nanda kuzodai zvakaita nasekuru is your responsibility collectively mese kugadzirisa nditi tichinegotiata tinochangamira pakati daita dzikisirwa ndepwa ndobva gaining ini mukaita zvekuoma musoroka handimi kuti munopona be derereri tichazodesa wana derereri tichazozoka muno ngatidai. I think the only way panyaya let's go back to the drawing board. Ngatitanga futi chinhu ichi tichifamba chii pamwe chete apa chanda kuda machacho kuti chitokumbirai vana sekuru wabatei sana sekuru wabatei sana sekuru muwapa chigaro chani chao mutaurirana zvakanaka ishu inodii inofamba zvakanaka inopera itai chinhu zvokuti nyaya ite sei ipere munhu wese agare zvakadii because chisingaiti muupenyu kutsidzirana chinhu chakadii chakashata asi zvinoitika manje kutsidzirana manje kuchimanyika zvinoera kumanyika hauzvidii hauzvioni asi kune mamwe marudzi hazvishamisi kuti mangwana tikovokorwa hausvikibewo hazvishamisi ende tikovokorwa hausviki futi kusiyana kwechii kwenzvimbo hati saka isusu toti pachimanyika tikaona tasvika patida tinodzoka futi pasi
tozvininipisa, togara pasi, towirirana kuti chinhu chiite sei tigadziswa. Because kuti uyaenda kwako uyani kwake handizvozvichapedza ngozi. As long as imi mutozazvoshuwa kuti ngozi inomusha, itai zvinhu zvokuti ngozi iite sei iripwe ipere. Because muchasvika panguva yekuti muchazotadza kana kuda kuti mutange kuti ngatimboite meeting tikautaura nezvenyaya ichashayikwa nguva. Munozovaba ichadingwa ichashayikwa, ende paichashayikwa ndo pamuchatukwa makarara newanhu kuti ndimi makatikonzeresa kuti tisvike patari nhasi. Inini my suggestion is pakuda wana chiremba uruziya zvauri kuita, hapachadi wana chiremba wemunhunga mustriti. Tambai newana chiremba wanoziva kuti chinonzi ngozi chii neprocedure yekuti ngozi isvike nekuti yadii yagadziswa, munenge maita chii nechii kusvika kuconclusion. Takawitnesa zvinhu zvakaitika izvo, dzimwe ngozi dze60 years asi dziri kufambwa nezvazvo dzakanaka isvika pekuti yadii yapera, asi ine 60 years iri kushungurudza vanhu asi inosvika pekudii pekupera. That is if kana maita zvinhu zviri chii zviri correct. Izvi zvandikuona izvi hazvipedzi chii hazvipedzi nyaya. Go back, muchibva panapa endai kumba mugare pasi nana sekuru zvakare, mutaure nana sekuru zvakanaka, muite way forward kuti nyaya ipere. Zvokumboti nini handini hazvishandi apa. As long as muri kuzivana baba kuti zvishuwa ngozi iri chii mumusha iri chii irimo, chiitai zvokuti ngozi mumusha iite sei igadzirwe. Tazwa here former teacher my friend just go back sekuru ndindakukumbira sekuru washo ndikuona kuti uri kutadza sekuru chiregai ndikumbire ndiri sekuru achimbomira kuri madevere sekuru ndosaka kusekuru kukumbira sekuru kwandikuita ndikukumbira kuti nhasi muchitobva panapa kana kuti maybe musati mandobva panapa chimbobudai panze apo mundipe way forward musati maenda endai panze apo nana sekuru mundipe way forward musati mabva panapa. Ndizoti nyaya ite sei saka chitobudai endai panze. Mwana uyu ataura uyu musindaida kuona nababa wake ye disema akawadzora vachida kundiroera mashoka ndipo ndaa kuti mashoka amataura nataura mwana uyu ndine arespect. Muimba yese hamuna kusina benzi ba panozi kana muri pamba kana kudenda honozi mirira John nomira mona John asvika asi pakafiwa futi panozi mukoma asati auya wana rusumkana tugwana saka mumba mumwe na umwe mune ane basa rake. Saka sekuru endai panze izvo endai panze sekuru endai tudawe forward rusire basa endai panze sekuru endai panze